Hama dzangu, pane nyaya yaitika inosiririsa kwaMutare uko kune varume 4 vashaika mushure mekunge vanwa guchu. Guchu ndiwo mushonga uya unodiwa nevarume wekusimbisa musana pabonde. Ndo vamuri kuona ava vakavharwa zviso. Zvataurwa nemapurisa kuti varume ava vakatora gavakava ndokubva varisanganisa nemumwe muti uyo wazoita kuti vazorasikirwa neupenyu. Mukutaura kunoita mastatistics anotaura kuti muZimbabwe chaimo 60% yezvinotengeswa nevanhu zvinotengeswa zviri zvinhu zvemishonga yepabonde, zvinosanganisira vana kambucha nezvimwe zvinotengeswa murodhi. Asi dambudziko rinozoitika nderekuti vanhu havazozivi mameasurements ezvinhu izvi, zvinokonzera kuti vanhu vazosangana nemaproblems mukukura. Yambiro yedu kuvarume tinoti musatenge maguchu amusingazivi kuti akafamba sei uyezve anenge ane upimo hwakadii, nekuti izvi ndizvo zvinozokonzera kuti vanhu vazorasikirwe neupenyu kana kurasikirwa nenhengo. Zvimwe zvinogona kusvika zvikanoparadza itsvo kana mamwe maorgans ari mumuviri. Naizvozvo tinoti kuvanhu vese veZimbabwe, ngwarirai mishonga yamunotenga muchiti inosimbisa musana. Itai maexercise nekudya chikafu chine utano. Izvozvi ndizvo zvinosimbisa misana yenyu. Tatenda, tosangana pamavhidhiyo anotevera.